We run them again. They come with the crew. Sigo de Scati, Dio Mugariro, Usagama Quati, Dio de Mapario. Tasanganiswa neSlime Media TV ting. Vachifunduka tiripo paTV ting. Tasanganiswa neSlime Media TV ting. Vachifunduka tiripo kana paTV. Kana takumanya ngoma zimukona ndoinozvipedza. Isu kana takufamba ngoma ikazimukona tiri number 1. Ega kana takuimba ngoma Slime Media yakanyanya. Isu kana takuimba ngoma ega Slime Media mawani. Tasanganiswa neSlime Media TV. Hello guys, welcome to Slime Media TV. Today we're in Wainona where we are meeting various artists from this area. Usually people are used to meet artists from ghettos, but today we're in Wainona and you are yet to see more from these artists. Today I will be talking to Rastindo Magadi. Tinofara makasimbira masi. Hai, sinofara chaizvo. Munoita nezveiko pano? Pano tinoita zvemusic. Munoita zvemusic. Tinoita zvekuimba tiri chikwata. Muri chikwata. Ipapo ndinoti munyatsonditsanangurira kuti chii chinonzi Zim Corner. Zim Corner chikwata chevaimbi vechidiki kunyanya vemaage ede Zim dance vanoita zvezim dance kunyanya. Do patinogadzirawo chikwata chedu isusu kunoko chinonzi Zim Corner crew. Zvangofana unoona na Chill Sport, ana Jexas kuna vekunana Mbare, ana HKD vekunana DZ. Saka isusu tiri kunoko Wainona kunoko. Isusu takangofunga kuti isu gatigadzirawo redu chikwata chedu chekuti tipoto tichisangana sema-artist echidiki. Vanofarira kuita zvekuimba, vanofarira kuita zvemadance, but tichibatana tiri pamwe chete. Topatakazobuda nezita reZim Corner crew. Alright. Zim Corner yakatanga rini? Zim Corner yakatanga 2013. 2013. Sure. Alright, kubva 2013 kusvika pari nhasi. Ndapi ma-artist atingati akuzikanwa kunzai uko akabuda nemuZim Corner? Right. Chitanga 2013. Takatanga nema-artist akaita sana Airati, ana Passion, ana Soldier Love. The late Soldier Love. The late Soldier Love, sorry. Wanga rumwe wenyu? Akatombouya tikatomboshanda naye achimanejwa na manager wake wekuZimbabwe aigara paVainona. Ndiye aikwanisa kutilingisa na Soldier Love. Ainzi Boss T1. Okay. Ndiye ailida chikwata chawo cheZimbabwe. Saka ndiye akanga ari manager waSoldier Love patime yatiri kutaura yatakatanga zveZim Corner. Saka vaiuya paZim Corner, ini ndaita zvekupusha music, like kuti artist anenge vaine music yake akasikotisira paZim Corner tosara teitenderedza. Anogona chikwata changu ichi. Uya kuna kuya nemusic yake, uya nemusic yake, but the next day uya kunozotoya mana zvitokumhorisa kana zita, mana zvitokumhorisa pamwe nesong yesong yakuya unenge wakaita like ichi previous. Tiri kuti pawaisiya song yako tesara tichiiplaya tobva taudza vanhu kuti atipa nhasi track ratiri kuridzira muri kuti riri kunakidza taripowana nini. So ndo mawiri akaswetowa naSoldier Love semunhu aitenderera, akakwanisa nga achitenderera nzvimbo dzakawanda achisiya nziyo dzake achirekodha achiita sei. Ndo patakakwanisa kuzosirwawo nziyo dzake plus tichitombowana nguva yekuti ana ema-rehearsals tichimuridzirawo ma-instrumentals ne-the likes of Silent Killer vanozoti Ngirozi yehondo. After Soldier Love T1 apedza kushanda naSoldier Love akazotanga kushanda naSilent Killer na Brendan na anonzi Raslan na Enzo Aisha. Enzo mnaye kuti akambouya futi paZim Corner papo tikatombomuitirauza tiringotaura izvo kuti techingosemplisa na music ana Tima Kwikwi
at the time vakambosvikawo futi vachida kumboona kuti pazimukona pacho pane pachimbonyanyoitwawo zvakaita sei. Saka tandingorova nekuti tichingobatanidza vechidiki nyaya dzezvekuimba izvozvi tiri kusedwa kunoku because kuti tiende tipote tichienda kumalocation dzimwe nguva takaona zvichititorera nguva kuti tinobudira kumalocation. Saka tikangogadzira chikwata chedu tobva tangopota tichisangana tichiita zvekuimba tichiratidzana kuti uyo anokwanisa kuita zvakati, uyo mufano wangu ine zvakuitawo zvemadhanzi anoitawo zvemadhanzi tanaka, then vamwe ndo vanenge vachiitawo zvavangoitaura ndiani uyo angataura zvichi visual art exactly. Saka muri kuti muzimukona hamungoiti zvekuimba chete, munongoita everything that is art. Exactly. Kunyanya anouya neart yake tinongokutambira neart yako tochitangira ipapo kuti kana wauya neart yako tochibatsirana sei kuti art iyoyo ikwanisewo kuendawo kumberi. But pandatarisa ndikaona ndiri kungoona pakazara vanhurume vega. Zvinoreva izvo here kuti muart industry munongori nevanhurume chete kuarea kwenyu kuno? No, chaitika ndechekuti tambotaura nevamwe vasikana vatinombobata navo, saka vane zvikonzero zvavo zvavazongotipawo kuti itai henyu tozoita se tozobatana next move. Zvanhasi tadza kukundikana nekuti vamwe vacho ndofunga vasiyiwa mudzimba here, vamwe vabereki vacho vakafamba, saka vazotadza kuti tibatane. Saka kunotori nevasikana varipo? Vasikana varipo vatiri kutobatanawo vanenge vachitibhekawo kana takutiwo zvekurekodha tichiita zvekuimba. Vasikana varipo pakubheka chete, hapana ane yakewo music kuti tingatoti pane musikana akabuda muno muVainona ari kuimba akabva nemuzimukona? Vasikana hatisati tanyatsobuda nevasikana, tichiri kutogadzira kuti vasikana titozwana vatichakwanisa kuti vabudewo futi kana zvichibvira, because vashoma vasikana vatinoshanda navo. Imwe nguva havasi vese vanonyanyozvitora serious, vanenge vachitoti vanenge vachinotamba kana kuti vanenge vachinoita sei, but vamwe vakunyatsonzwisa ndo vanenge vachitoziva kuti. Asi pane zvimwe zvamunomboonekwa muchiita here muzvikona makataurwa negafa kuti mirai kusimbisana muzvikona nemuchiitei mukona munopa kuti vanasikana vatye kuuya? It's like kuti kwete kuti vanotya kuuya zvavo, but vamwe vanenge vachingoti zvemarasta zvichirasta. Asi maangozara marasta ega? Isu tatogara titori marasta. Ese akadaiwo somarasta? Tese takatodaiso titongori marasta. Gararambiri didhivai chirasta-rasta, hatina zvimwe zvatinokwanisa kuita kuti tofunge tichiita zvezvemusic neart. Saka tsvimbo yandiri kuona yamakatakura iyi ndeyechirasta kana kuti? Ndeyechirasta. Ndo dzimwe dzatichifamba nadzo kana takuita mashows tichipefoma, ingori sort of Gideon yatofamba naye kana takuita tuntu. Kana matanga basa renu. Haisi zvastereki yokurovesa vanhu kana kuita sei. Tarati pamwe kana matsamwa munoona zvekuita nayo? Aiwa, inongobuda kana tichienda kumashows kunyanya-nyanya tichiita zvemusic izvozvi ndo painotobuda. Ndikona yakaita kakutsemukira kapa ngati pamwe apapa. Apapa ndofunga mene vakanga akuda kuishandisa zvisirira. But iyo chaicho basa rayo ndeyekutoti kana takutoitawo sezvatinotoita panapa tongobuda takasuta takangomurungono zvichingoenderana zvakadaro mashandiro ayo kazhinji. Saka manga muchitaura nezvezimukona, saka ndiri kuda kunyatsonzwisisa kuti kana ndiri upcoming artist ari muarea muno munobata area ipi yacho chete? Mungobata Vainona chete kana kuti mobata Harare North yese? Isusu tunobata nangoti Harare North yese. Saka naichida kuziva kuti toti kuda ndiri artist kana kuti pana artist out there wemuHarare North anenge achitodawo kusimukira akauya kuzimukona, munomubatsira nenzira dzipi? Isusu zvedu kuzimukona mabatsiro atinokwanisa kuita ezvinezvi asati ane zvedu mari yekuita zvinhu zvihombe, asi rubatsiro rwatinokwanisa kuita nderekuti munhu akauya akasikotiratidzwawo zvaanonzwisisa in terms of kuti anokwanisa kunyora, anokwanisa kuimba, isu tokwanisa kutiwo kana toitawo kana makolabhu ekuti toenda naye kustudio kwatinorekodha kuUptown. Munorekodhera kupi? kuUptown kuna Alvistor, inonzi Uptown Studios. Inonzi Uptown Studio. So tiri ikoko ndokwatinokwanisa kuti kana tanzwawo tichiseshena patiseshena tikanzwa kuti voice rako rinenge riri kutiitira zvinenge zviri chaizvo, saka tofanisa kurubatanidza, tokwanisa kuenda tonoitawo kolabhu tiri kuUptown torekodha tiri pamwe chete. Then kana ava mavidheos otoenda uchiona kuti patinoita kuitawo mavidheos kana kuri to uri padhuze tokwanisa kutokudedza, tokwanisa kuitawo tiri pamwe chete, tobatanidza zvinhu zvedu toita
toita mavidhios acho tiri pamwechete. Saka mamwe matambudziko kana kuti machallenges amunosangana nawo sema-artist achiri kusimukira muno muHarare North and api? Matambudziko achiri kusangana nawo pari zvino matambudziko pekurekodha. Patinorekodha uku tunoenda zvinhu tichinorekodha, but muri kuona kuti timu yandinayo panapa kuti tiende ikoko takadai so tinosweta kunge takuwanza futi nhamba yepatinenge tichisweda paipa, asi tikawanirwawo equipment yekuti tinge tiri kana tiri towana kana nzvimbo sekupaki kuno toisirwawo zvinhu zvakaita sezvenhenge zvekurekodhesa zvacho zvakafanana nebhuthi nemeshini yakaitawo semakombiyuta ekuti tikwanise kuita kurekodha, tikakwanisa kuitawo studio yedu yekuno tiri kuno kuzasi kwedu kunoko yekuti tisinganyanyi kuinterfere nevanhu vari kure kure, tinokwanisa kunyatsoita zvinhu zvedu zvinonyatsooneka zvichienda kumberi. But inyaya yekuti studio hatina pekunyatsorekodha pakanyatsonhemekidza pakanyatsosununguka pekuti tikwanise kuita zvinhu zvedu, saka tikawanirwawo pekuti studio tinyatsogadziriswawo studio yedu zvakanaka-naka, tokwanisa kupota tichitiwo sesande zvo tongoungana sezvatakangoita nevakomana takutoita munhu akutoita zvaanoitoita achitorekodha. But kana takadai tikaenda kustudio kwemunhu manje tinosweta challenge yekuti tese hatizokwanisa kuita zvataichida kuita zvataichikwanisa kuda kuita, asi imwe nguva kana tikanga tawanirwa studio toona kuti kana na1-2 makuseni tikwanisa kunge tichitokwanisa kurara tichitorekodha usiku hwese tisina kana machallenges. Saka ide tichitoita challenge yekuti kana tada unorekodha totoenda time dziripo before makefu mongonoswo daiso moita setinodzoka, but tinge tawano panhu pari free tokwanisa kunyatsoenda kumberi through kuti tienda kuziva kuti tikatanga kana namanheru kusvika kumakuseni toswera tichitawo zvimwe toitawo mabasa, asi nguva dzemanheru taakushandisa kuita se tienda kuchishandisa kuchirekodha. Saka pakati penyu apa pane vati varekodha here apa kapa? Takarekodha nevakati one day maartist varipo ipapapa. Makarekodha masongs example yemasong mungatipawo maexamples emasongs akarekodha ane maartist aripo? Masongs atakamboti batei vakatati tangei tinyana zvakatanga sekuse azimukona ndo imwe song yedu yakamboti tendere mazvatakatangisa kuita zvinhu tobva tauya inonzi everyday yakaita ye-conscious rege so uye yakanzi shandisa tarenda, taiedza kungokurudzirana kuti tichipushana futi ane tarenda rake kuti tisanete tirambe tichipula. Alright, ndanzwa muchiti imi muri marasta ega ega, saka kukauya umwe munhu asiri murasta munomutambirawo sei kuno kukona kwenyu? Kunge tichiti marasta hatisi kuti tine chitoti hatitaure nevanhu vasiri marasta kana kuti hatiwadzare nevanhu vasingaite zvechirasta. Isusu chirasta chedu chiri pakuti tinoita zvemusic handitika kuita music chirasta here ndo patinochitorera isusu chedu chirasta chekuti tinofambisa music yedu through chirasta chedu chinowanzofamba nemusic, so anouya achida kuswetawo zvemusic nesu atoo murasta hatina problem. chero ari mukristu atove murasta kubva musiwo akutoti inini hangu zvechikristu ndasiya ndamurasta. Hatizoziva kuti anenge asiya here iye hake, but isusu kwatiri takutomutora sewedu kuti amurasta tatoone umwe murasta wedu atakufamba naye panguva singatinetse kuti tizokuti iwe ani kana kuti ani tochimbobatana muri marasta tochingozviita tiri pamwe chete. saka mundiziva kuti baba charamba vakauya kuno vatove murasta totovataurira kuti rasta charamba takutofamba nemi manje panguva ineyi because ndo masviko muimba yevarasta, saka takutomboita zvekuti timbobata nemi pachirasta ipapapapa kana tazoendawo kwavo nemiwo mave vana baba takusikoterera zvavanotidedza zvavanenge vaida kuti vatidedzewo kupi kwavo ikoko tirambi zvo tichizosonzwa kuti vanenge vachitiwo kana tasvika kwavo kwete kuti mozofamba muchiti tave marasi Sly Media. aiwa hatiri mazimukona tinofara chaizvo nhasi tanzwa zvizhinji kubva kwamuri. Iko zvino izvi tave narasi raufa hanzi kuno kunde kwemarasta. Tiri kuda kuti tinzwe kuti
izvo zvezimkona akazvinzwawo sei, akatangawo sei, nhasi ave papi? Rasi raufamba kadizve? Ndakasimba makasimba. Hai, ndinofara chaizvo. Zvakanaka chinofara. Kuri sei kuno kuvainona? Akabva inona kutonhorera. Kuri sei kuzimkona? Zimkona kunonakidza. Kunonakidza chaizvo. Kuzimkona kunopisa. Handiri kuona hangu nekasimayo kacho kari kuonekera kuti aiwa zvinenge zvikuita. Aiwa zimkona inopisa. Inopisa ka. Saka ndinoda kuti mumbotitsanangurirawo rwendo rwenyu kuti makainzwa nani zimkona and kubva zvamakatangawo zimkona kusvika nhasi pamuri, rwendo rwanga rwakamira sei? Takatotanga zvinhu zvisati zvanyatsobatana chiri kumusha, saka ndokwataingoti tikawana zvimafoni totanga kurekodha zvimafoni tichingoimba but tisina kuwana mastudio ekunyatsobinda. Apa takazoya kuno kumanje kuHarare manje patakazokwanisa kusangana nana Chief Tindo studio inonzi Blackhead studio. Ndipo vakangondiona ndichitoimbawo vakati kune zimkona iri kuno unokwanisa kupinda iri mzimkona kuti apo atite zimkona. Ndipo patakatanga tofambidzana na Chief Tindo zimkona, ndo mapindiro atakaita zimkona. Alright. Saka kubva zvamakatanga kuzimkona kusvika nhasi mungaitawo mashoko maviri matatu amungatiudzawo pamusoro pezimkona kuti zviri kufamba sei? Zimkona vanhu ivava vezimkona vanoda zvekuimba still. Ati avo vanoifarira, vanokoshesa ati. Ati avo vanoikoshesa. Kunobatsira here? Kune zvamaka matimu imi matanga kurekodha muri kumusha mukazowanikwa muri mustudio, saka obvious manga mune ka knowledge kamuinako somehow pamusoro pemusic, saka mune zvamungati makabhenefita here kubva kuzimkona? Patakatanga tasati tanyatsowana experience, saka pakuzoshanda nevamwe vana Chief Tindo ndipo patakange tichiwana experience yakanyanya. Vanenge vachitibatsira zvakanyanya. Tinotenda zvikuru. Tinotenda. Masongs amakaimba so far amungada kutiudza nezvawo nhasi ndeapi? Alright. Tine song inonzi Mama, amai. Koita imwe inonzi kugadzira zvinhu, koita imwe inonzi unodei, koita imwe inonzi zvakare everything will be alright, inenge reggae. Taidzirekota kwa Blackboy Allied Kings. Alright. Yeah. Saka marekodha masongs mangani so far? Masong ndinganyepa namba chaiche ati wandei mchana namba ndinganyepa. Kuti wandei mchana mangani? But 20 something. 20 something. Nyatsoziya namba yacho chaiche. Alright. Ati wandei show. Tinotenda zvikuru. Tinotenda maita basi. Iko zvinoiti takusangana naRuss Darlington Shangu. Regai timbonzwa kuti Russ Darlington Shangu vanoita nezvei variko kuzimkona. Makadiko Russ? Makasimba here Wesley. Aiwa, isi takasimba chaizvo. Nditika. Takasimba. Russ Darlington munoita nezvei kuzimkona? Kuzimkona ndinoita visual art and beat making. Alright. Kana titi visual art ndipo patutaura it includes animation, everything from being real. What is into cartoon, but you still produce the same result. Ndo patinosanisira kugadzira album covers, art covers, video animations, ezituti artist akaburitsa song yake oda kuita sort of video and then but in cartoon form, but not in the ipapo. Alright. Saka so far dzamati mashanda nadzo dzingani? So far ndagadzira 3 album arts, artist vari kuChina, one is Fuji, and then art andoita ndeyekuti I produce a drawing and then ndochipa vanhu ngobhadhara zvisine nezvemaalbum art. Zvokuti ini mogona kutondidhrowa mugondibuditsa? Ndokudhrowa ise zvamakaita ndikubuditsa. Wow. Hamunawo zvamungatiratidzawo here nhasi kuti tione kuti izvi ndo zvakaitwa na Alright, tinotenda zvikuru. Saka imimiwo makaziva sei inonzi zimkona?
Zimkona kubva ichisumuka tanga tirimo because tanga tiva vemunzvimbo ino, so taiwanzo pataenda kuchikoro taiti takabva taiva kuZANU-PF muvhure Zimkona richiri kutangiswa kusvika 2013 parakangotanga Zimkona tikabva tangopinda imomo sezvo tenge tiri family na Rastindo tainge tichidiskasa nyaya dzacho tsatani Zimkona. Saka kuti zvinhu zvifambe muZimkona munoita zvekudii? Munobhadhara masubscriptions, munoita zvekudii? Tingangoti Zimkona is just a signature. You don't subscribe to get into a family. Tinenge tingorimo tichibatana nevakawanda, kuna masubscription anodiwa. Ingori movement yatakafuma inongo Zimkona inenge ichingoita basa rekuunganidza everyone ane art yake anenge ainayo. Alright, maita basa. Zvinoizvi takusangana zvekare naRastito. Tinoda kuti timboona Rastito zvavanazvo zvavakatigadzirira muzuva ranhasi paSly Media TV. Rastito makadii zvenyu? Mushi makadii zvenyu Anjoza? Ini ndiri right chaizvo. Rastito munoita nezvei kuno kuZimkona? Zimkona crew ndinobatanidza music into physical actions like dance. Kutotamba chaiko? Kutotamba. Zvokuti mogona kutotanga kutongotitambira panapa. Tikatoplaya masong acho atinogadzira, tine masong anoimbwa nemaartists like Raufa, artists like Chieftain panapa. Tinozovatora tozogadzira kuti aite ndikatempo kuti aite fast kuti akwanise kutambika zvakanaka. Bozwa komona ndiyo musambo ere. So tichitora reggae putting it into dance. Madance edu anosiyana siyanawo. Kune vamwe vedu vane vanoita zvengoma dzekudza ngoma, vanodza ngoma dzepasi, vanoita zvematraditional dance. Isusu kunokuva ma-areas atinogara kunogara takaadopta inonzi hip hop dance. So zvazvinoita ndezvekuti nemusambo wereggae manje kuti ukwanise kuitamba yakadaro zvinhu yacho tinoitora kana yapedzwa tozoiwedzera, painowedzerwa pakombiyuta inowedzerwa tempo yowedzerwa chikwanisa kudisplaya dance yakanaka. Saka da kuti mumbotiratidza zvamunogona kuita, zvamunoita muri kuZimkona. Zvatinoda ndizvozimkona. Alright. Tona ngoplayera wana rimwe track nani zvedu tona display something. COVID, you can do it in an act like, but you do it dance. Fusion. Yeah, when I want to say something, you shouldn't go to the Purchase your tracks today. Iko zvinezvi takusangana namukoma Changa variko zvekare kuZimkona. Timbonzwa kuti mukoma ava vanoita nezvei? Makadii zvenyu mukoma? Tinofara chaizvo. Munoitwa ani uye munoita nezvei? Okay, ndinonzi MC Changa. Ukangonzwa kuti cha unoziva kuti chakatsa. Saka ndiri long time ndichifambidzana na Chieftain Rasta. Kubva way before takakura mu same area nokuti pakufambidzana mukureva pakushamwari chaiwo tanga ribhuruwa. Aiwa teta kuda kunzwisisa mukashandisa izvo rekuti kufambidzana. Ndizvo. Saka tanga tingori vanhu vanongofarira zvinhu. Kazhinji kacho taikwanisa kunge tichifamba tine kana zvakatariki zvinhu tikasvikawo kana tikasangana nembira tongotora tichiridza chingoda
kutaurawo nyaya dzezvatinoona mumaindaneti nekuzvikurudzira even pachezvedu sometimes tinenge tisina zvekuita asi in a way taiwana nzira yekuzvikamfota nayo kana nzira yekuramba chizibhatarirwa nayo. So you find kuti as a Chieftain farasta ndakati-inspire tipa mamwe songs ekuti anasokuseka shandisa tarenda saka munhu aingowe ari open to anyone anenge aine zvaanokwanisa kuita. Saka mati munoita nezvei? Inini am an MC, it's quite random actually. MC kana muchiti MC mukureva chii wekuchechi here kana kuti wepano pazimukona MC wechii chaizvo? MC wangu I'm a mic chanter. I chant from the mic. Oh really? But munenge mukunyara wapi? Well actually I get this a little excitement whenever I have a chance to express myself in audience. So yeah, that usually happens to me. Okay. But yeah, I'm an MC. I'm also a graphic artist. I do graphic design. You do my CD covers, my lyric videos, all that stuff. Yeah. As a concept on a good TV, we don't usually get to earn a living from music as of yet. So we find ourselves having to multitask. Multitask and do a lot of other things at the same time as well. So maybe that could be a challenge. Our art is not really out there, but we share among ourselves, but we haven't really aggressively tried to put it out there. We're multitasking. Okay, thank you so much. Okay. Alright, I'm trying to this song Chieftain. Okay, Chieftain. Mudio. Cha cha cha. Ai. Skibri. Hey. That's the real deal. Skidagori. That's the real deal. Skiro tora mari, mureza naro rake, chazonererwa, tevuga yemapena, unongodzi ndare, avangambovare kuti tese tite mari. Skiro tora mari, mureza naro rake, chazonererwa, tevuga yemapena, unongodzi ndare, avangambovare kuti tese tite mari. Don't be stuck and stiff, kunge sticky stuff alesi gona kumbomisa time kunge pa pikicha, ride or die baby, hapana zvekusikiza. Don't you know you have to pay the price? Misodzi yeropa. The dikita, eyes wide shut, unnecessary kuitika. Of course, that ina kumbosika kuma college. I sit a graduate on the streets, that get money knowledge. Kabuna, utanga wafona, ukandisha ya kumrepresent pakati pe boys de pakona. Jambe ngoma za usati wambona, jambe ngoma suradikita rezera woma. Skiro tora mari, mureza naro rake, usazonererwa nyangu ukaema pena, unongodzi ndare, avangambovare kuti tese tite mari. Mukomatindo wadzoka zvekare ndakanganisa hanzi vanonzi Rastindo maita zvenyu madzoka Chieftindo ndiRasti ndichief zvese amenoti ari kuNigeria here handichanzwisise zvangu but tinawo zvedu muno saka toda kuti tinzwisise kwamuri Mukomatindo kuti Rastindo ndoramba ndichikangana tajaira kucheitika isi tinongoita naona mukoma saka toda kuti tinyatsonzwa kwamuri kubva kwamuri kuti musvike pamave muzuva ranhasi. Makafamba muchipinda tinotoziva kuti pakufamba muroad munombosvika pamapotholes mopfuura mombosvikawo pane chigwenzi pane muchidizva munoziva makasangana nazvo murwendo rwenyu kubva mati 2013 kusvika pari zvino makafamba sei makabatsirwa nanani pamakakundikana ndepapi kuzosvika nhasi? Pamaita zvakanaka nemubvunzo uyu chitanga ndongotenda chikwata ichochi chandauya nacho ichi ndo chekutanga chakazoita kuti tinge tine zita rinonzi Zimkona. Imwe nguva pekutanga ndakanga ndina MC Changa apa panapa taiplaya tandine magitare edu iye anga ine rake ndandine rangu saka taiti imwe nguva kana tiri kumba kana akumanheru kuya iye aitora rake ndotora rangu totanga kuona kuti ndeipi tairidza zvinhu zvataifarira isusu kwete tairidza museve kana kuti tairidza yedu music yedu pamagitari ipapo but zvichienderana nezvatinenge tichimba
saka takazobva ipapo ndo patakazofunga kuti tuye pane paipowa nzvimbo panonzi pazanu papomona pane patakazoswaniswawo nzvimbo yekuti tikwanise kuestablisha nzvimbo yedu nemusic yedu. So taakufamba murwendo imomomo ndo matakazosanganawo ana Bosti wana menchitaura vaifamba nana Soja Love vaiuyawo vachitipawo maideas avo kuti kana muchida kuitoduse zvamuri zviri kuitwa kunana Nhivi izvezvo murifanira kunge muchito mafreestyle like mafridays muchase kuti murambe muchiita se muchipractice so that pamunozoenda kumastudio hazvizokuremerei pakunoita se pakunorekodha paipa. Sandoida kutendwa futi tafadzwa Ernest Kadzomba ari ku-UK ndiye mumwe atinoti tikarekodha kuno tikamupa music yedu ndiye ari kuedza kuti pushirawo nerimwe side rekunhingi ikoko achiedzawo kutaurawo nemamwe mabig producers ari kunoko asati takunyatsokwanisawo kutaura nawo. Saka ndeva kuti nchito anotibatsira pakawanda even imwe music yedu yatoti tikarekodha tikamutumira anokwanisa kutichengetera music iyoyo zvakaita sepaiCloud paipa nepamayoutube pafacebook ndiye anotivhurira maakaunti anongotitira zvakawanda wanda. Saka ndiromutenda Tafadzwa Kadzomba naIfinton mumwe wake ari kuGermany ndiye atoti akanga atamupa music yacho anomupa uye anotoimba manje iFinton wanje ari kuGermany. So anenge achida kunzwa kuti zvatakaita zviri kuinya zvinonyatsoitere kana paine zvinenge zvakawanzwa kana kuitwa zvishoma anokwanisa kuzongoti forwardira kuti no pasong iyoya yamuri kuti zvakati maide mabhisa panoti mosiya panoti. Saka vanhu vaya vanenge vachingoedza kungoti shepa vari kwavari kure ikoko but vachiedza kubatawo nesu variko. So tiri munomo tichikwanisa kuzotendawo vakaita usana Elder Bandera ana Elder Mhofu makulekule edu aimboyo patendi chitandara danda redu ranga rive chidiki but taizodzimira taana nakule vanenge vachingonakidzwa nezvatenichiita zvatentichiita. Saka vaizongoyo vachingosapota kuti amwana kana mine zvamuri kuita ana Mother Mary vaizombotipowo imwe nguva kana zvakaita semaholidays aya vane bhawa ravo. Saka taikunonzi roriyo ende munesa maspika enyu totoisa chita kutoronga kuti nhasi New Year's tiri pano paMother Mary hatisi kuita sei hatina kwatiri kuenda. So vamwe vanhu kuti vanenge vachitipo support yekuti zita redu rirambe richingoita sei richingotaurika. Nemiwo futi veSly Media takutendera futi nhasi kuti matiunganidzawo futi tiite semuzuva ranhasi mangofananawo nevanhu vatiri kuedza kungotaura panguva ine kuti vari kuedza kuti zita redu ringe rirambe riri pamepu rirambe richienderera mberi. Saka tiranga kutendewo nekutirangariro kwamatiitawo zvegore rineri kuti ticharamba tichingorangarirwa semarangariro atiri kungoona tichingoitwa nguva nenguva. Alright, message yamungapawo kune vechidiki vari muno muHarare North vangange vachidawo kusimukira panyaya dzemusic ndeyekuti music zvainoda haidi zvekuti kana wafunga zvekuita zvemusic wozoita imwe nguva yekumboti ndakumbofunga kuti ndakada kumbonoita zvezvakati kana kuti ndakumbosiya izvi. Kana watofunga wotokunya wotosunga njombo yako kutoti shwishwi kutoradza kuti yandakunopinda yatohondo chaiyo yakutoda kubata pfuti haidi kuzoregerera. Saka moza ndichivakurudzira kuti vasazovanzwawo zvimwe zvinodhaka zvaizvo zvimwe zvinokanganisa utano because imwe music yacho imwe nguva ukazoda unotora zvinhu zvinokukanganisa uchazotadza kunyora kana malyrics ane musoro. Toida kuti vanhu ko pachirasta hamutori here ani mati muri kure marasta. Isusu zvatinotora towanzotora maherbs kwete madrugs asi totora ari maherbs ndeapi mati maherbs amotora apa amuri kutaura kuti maherbs ndeapi pamwe kungosiyana kwezita maherbs maherbs ana mupanjere ndo mamwe atinenge tichishanda nawo ndo bedzi atinokwanisa kunge tichishanda nawo maherbs iwayo anonzi mupanjere iwayo ndo atinonyanyofarira zvedu kuti kana tichishanda ndeapa anonzi mupanjere anopanjere dzakanyanyanyanya iwayo anopanjere kuti dzinyatsonikidza dzinyatsofungisisa kuti zvizvi zvinoda kuitika chaicho ndo atinenge tichingoti zvedu hatisi kuti tonatinga ndo atinovakurudzira kuti asi isusu zvedu ndo atinenge tichingoshandisa kuti isusu pachedu tisi tonyatsoziva kuti kana tashandisa mupanjere uyu takuzoshandisa takuda kuita zvinhu zvedu hatina mistake kana zvimwe zvatinokanganisika zvedu pakuita zvinhu zvedu tinonyatsoita tsetseteri chaiyo pane zvimwe zviri kutaurika mazuva zvinana mutoriro zvinana ngoma zvinana mapiritsi aizvozvozvo ndinoita kakuzvitya because tinoona inge izvo zvinozokanganisa manje
Zvinokanganisa njere dzacho. Dzinofana kuchenjeredzwa, dzinofana kuchenjedzwa mupanjire. Saka unochenjedza izvi manje zvinozoita ngezvinokanganisa manje kuti kuchenjerwe wese wewe unobva wazoshaya basa. Saka tinongoda kushanda nemupanjire chete. Tinotenda zvikuru Rastindo. Aiwa tinotenda Sister Tinai. Murugumsoro. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Ishe makatidzidzisa kuti muzita raBaba andiri mwanakomana naiye mweya mutsvene tichateedzera tsoka uchatipa simba tichikumbira nemuzita renyu Baba tipewo simba kuita kugera sambisane ndinoda uchengese wamambo tapeta uchenjere kweta kunge wake iye Salaman tinonamata nezita renyu Ishe tinonamata nezita renyu Ishe tinonamata nezita renyu Ishe tinonamata nezita renyu Ishe tinokumbira nezita renyu Ishe tinokumbira nezita renyu Ishe tinokumbira nezita renyu Ishe tinokumbira nezita renyu Ishe. Life like they know me. Most of them are really phony, but the room I'm gon' recognize an OG. Give me pain with serotonin. I had anybody burn any ganja. Pass down for me, Father. Make them curse that they said to me, I didn't know. But they gonna ever try to harm me, so. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Tinokumbira nezita renyu Ishe. Ini yandinamate devil. Ini yandirambidze Satan. Ini yandinamate devil. Ini yandirumbidze Satan. Ini ndinonamata Mwari. Ini ndinonamata Mwari. Ini ndinodada na Mwari. Ini ndinotemba na Mwari. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinonamata nezita renyu Ishe. Tinokumbira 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 nezita renyu Ishe. Yeah. Wanovhunduka wachiona futi chirenja chichita kunge chifoti renja ona ikaSly Media TV ichikupai mangoma ari heavy, mangoma akabva kuzimukona wachabhirivha isu wationa iyo. Ona iSly Media TV ichikupai mangoma ari heavy, mangoma akabva kuzimukona wachabhirivha isu wationa. Nayo silaita buruka kunge Green Dove, aiwa chiri kutopisa kubva pasitovhu. Aiwa isu taenda kumberi taisaone chichachiskiri. Onaka Sly Media TV ichikupai mangoma ari heavy, mangoma akabva kuzimukona wachabhilivha isu wationa iyo. Sly Media TV ichikupai mangoma ari heavy, tarisaone isusu taenda kumberi. Aiwa ichi chachiskiri wanovhunduka Oyey. Zimpona crew. Oyey. Sly Media TV. Zakatanga sekuseka Zimukona nasikunota kupeka Zimukona hapana achashora Zimukona takubva kumberi Zimukona Zakatanga sekuseka Zimukona nasikunota kublinga Zimukona
tava kumberi Simkona hapana achaseka Simkona This is a freedom and justice time. We stand against the war and the corruption. No matter how hard is the situation, youth should get education. We want to change our system. Hustling every day. Money morning every day. But to me now every dollar upon me pocket. Zakatanga sekuseka Simkona azikunota kupfika Simkona vamwe vedu vakusheka Simkona hapana kachaseka Simkona zvakatanga sekuseka Simkona azikunota kupfika Simkona vamwe vedu vakusheka Simkona hapana kachaseka Simkona kuchitiona so tiri crew rakanaka atisi type iya inotsika chakanaka atisi type iya inorunga mukaka tina Chief Tindu na MC Changa Simkona kana chirenja motarist Simkona hapana chachaseka Simkona nasi unota kushaura Simkona zvakatanga sekuseka Simkona nasi unota kupfeka Simkona vamwe vedu vakusheka Simkona hapana kachaseka Simkona zvakatanga sekuseka Simkona vamwe vedu vakusheka Simkona hapana kachaseka Simkona hapana achaseka Yeah. Grind rangu riri deep if you twana copy unonyura ndinenge nyeredzi ndinoshanda vamwe vakarara ndapusha my works my power come from the sun ndinenge solar in every round ndoda real money Yeah. Hanzi apunyera ashawe misodzi ini ndapunyera ndashaka na ribodzi iko zvino ndakungoti tandesetsa ngazi pese pandasvika ndichingonzi ndiri munyadzi asi mwari vanonditi handisi maradzi vanonditungamirira kusina mwedzi vavengi vanenge vachingoti zvanzi vachazochamisika kona ndaita banzi apa ndinenge ndakufamba ndine benzi pese pandiri ndichiverenga masenzi zita riyero dzinyika rekunzi baranzi vanenge vakunditi skera ndati simudzamureza ndati iwe simudzamureza ndati iwe simudzamureza ndati saka simudzamureza ndati simudzamureza ndati simudzamureza ndati iwe simudzamureza ndati ndiri genius ziri serious kungotichita ndizimbinga I'm a pathfinder, vamwe ndo vanozo ngouya vachipinda H-Town grinder, kumanya ndinomanya there's no limit, mama moves andino trya vanojaja ndo vanozoti maya yes long time tichingomanya ndina chief long time tichingomanya sema thief long time tirimu red race this time around this go act as if Simkona crew tinenge tiri crew elder skelter chero matombo to melter zakatanga sekuseka Liga pa Slime Media unota kupfeka vanoda kutokutongira chitororo kuda kuzvikita mondoro kunzwa kunzi waita chakanaka unonzwa kuti mugodzi wokoyo ise mutoro nditure gondo dzangu ndirwire varipo vanenge vachida kundibuditsa azishe wangu munondikundisa kana muripo ndingatye samasimba ndibate varipo vanenge vachida kundibuditsa azishe wangu munondikundisa hapachina rudo mumwoyo kuvazhinji kukusiya wacheneruka utapingi nekuti vanenge vachida mufanani kukutsikirira urambe usingawani vanhu havachavimbike papo pari triki vanodhila newe kusvika waita wiki kunonzi unozoshaina vanobva vatokulaina ise mutoro nditure vanovhunduka ini ndapinda vanovhunduka ini ndakunda vanovhunduka ini ndasunda vanovhunduka ini ndawanda vanovhunduka ini ndapinda vanovhunduka ini ndakunda vanovhunduka ini ndasunda vanovhunduka ini ndawanda vaudzi ikoko Harare tinotouya kuwatisare tikauya ikoko Harare unza maiki ndiwaimbiri hanzi ichi chachiskiri ndamuvha kuenda mberi ndafadza watereri zvese nemapostori vanouya kwatiri vachitsvaga makuhwa zviri zvemangoma zipo ndakazipuhwa vane mazibhegi emakuhwa vakasvika patiri zibhegi voritura vanouya kwatiri vachitsvaga makuhwa zviri zvemangoma zipo ndakazipuhwa vane mazibhegi emakuhwa vakasvika patiri vanovhunduka